Yo, wagwan there people, my name is LAZZY, the big things in the way, my boss finest, Warren Parker, Slango, my kabikwa na LAZZY. Iwe kaniwe, it's going to keep nyumbu yo, iwe, abana choto wanzi kwe. Mba muta kaka, moto kubaka, funza kana vedu vechitaka, tele, tele, ngiri, hello, jigiri bang bang, Chamakuvangu ihuru yazo, funza wagaona kutanga kwazo, muri kuti kuti naibambo, Daniko, Saga, big things up on a remix, Tanema new tricks, iwe just mix, tirate, uchaona hate, ini gavaraga dambura musungo, small potty, azinchi nichikatapila, baripopa no one. Okay. It's a brand new track from Tocky Vibes, produced by LAZZY at Big Things Records, and Zinonzichi, undisputed champion. Yeah, Togaga Penga Maizia. I'm working na Tocky Kuvakudara. I think the Toki Tango Senzarin. I think it's around 2013. Domazana Zinoda Kudzamisa Fumba Victoria Force Wapinda Mukisi Musi. It's all about big things in that way, Makabos finest. Mfano wangu tasenza masomo akawanda gurino ribati. Chanangu tandesho kuti Tocky adzia wangu ndodo kunyepera. Tocky Vibes is bad. You know. He's hot. Like water in a tea kettle. Brand new album from Tocky Vibes, Village Money, produced by LAZZY. Ma records acha tete babaka wanda. Unongo soko no disputed champion saka vantu dana ndosupporta kana album rabuda pa iTunes norwana. Tocky Vibes is on Instagram and Facebook. Wanda saka nyakubhena ma CD kana kunonzira se yangotumirana pa WhatsApp ngoti Tocky tumiro song pa WhatsApp. No vanhu, let's support local music anditi ndozvinoita kuti pirates ite ishoma. Tocky kana buritso album buritso shagi like mazano kune mayusa tomada futi anditi ka munongobata Kuman number za Kuman nenda kukangana but Kuman anoita zvese izvozvo but big things ndokurutwa yese yakasimba yacho tukurokoda mfana wami and then mastering even kana dazorekoda futi ngoma dzako kunoku akuswe mangoma chete tinorekoda music yese museve kana kwada kuya futi ne music yako inorira kana muri dzingo munobva tinorekoda boss art dzinosiyana vamwe ndoe muridzo vamwe ndoe beatboxing andinonza mwachi tinorekoda futi zvese akapela mapostori zvese but keep on supporting mfanavo Tocky Vibes ndiane yese maiza ndiane future mZimbabwe. Vanhu vanozata vanhu vane problem echinhu chaanogaya drifting box asa iproblem hombe. Vanhu vanofunga kuti inonzi international music is someone anoimba neEnglish. No, it's not about that. I'll give a good example. There's the likes of Salif Keita anozikanwa worldwide, right? Azikanwa worldwide. Mife, I love you, my language out. And then you go to the richest artist in Africa, anonzi Yusondo. Yusondo is a billionaire, but anemba ne language yake. So Tocky anokwanisa kusvika pa level kwa ave international artist. Achimba shona. Because chikudwa na vanhu vari ku London kana ku States. Boys ukamembera kuti you know fuck what they say what ra music yavo ambofoka kugamuchira ndisaka kuzoona kuti ezvinezvi the likes of ana arakela akaita song na Fally Ipupa ara song na Fally Ipupa ari kuzati ku Africa ndokune chinhu vakutera mabhitsi ekupi eku Africa kunoti vakuita makolab nevanhu vepa Nigeria boys vepa Nigeria vane identity yavo but Davido anemba ameno language yake ndangati chirungu chakachikokere. But Davido ari kutora awards. He's an international artist. He's rich. So nenda kugadzisa panyaya kuti international artist Tocky watch out mfana wangu anosvika kure ngwani mutata tukwa ada kutotila ngwani akasasa ngwani nandi zvikanzi ndiano amunoona achasara panyaya zvikanzi Tocky Vibes. Samsaka yati mudhara tukufuta ngari international artist tukaizikana kwese achimba ngoromera onde harina zvarinoshanda andire
but tozoona takudhanza ninga akaimba antaura hangu mazita but afana anitapatwa ita henyu patwa but ngwari yekuti amutenge dzimba nayo ipapo ndatiudze nepafeya vanatoka vane muchita natoki azodaiso toki azodaiso bvudzi nderake murungu akatomuona ndoti this one is a true African man, and then iwe wakaisa to chain ndezvekwaamerica ari maiziya indotaurisa but people, one love, be blessed, fire.